No mama saka inini uda undiudzira time kumama aiwa ndikukudzira time yekumama ndikuti vapfana vanyanya vatochema ntechivanzwa hanzi takutodo yako aiza iri difference hayo mablangu yaramba aiza yo waitombiri futi yekunzi mari yako haisi kupera asi haisi kuoneka manje kuchitika kwayo saka vapfana vakuita aiwa kandikupogadzirisa kakubodoka mablangu yavo vanenge vakutogadzirisa ndara ndikubodoka kuti kana ndauya nenjiflash avo mablangu yavo vanenge vakutogadzirisa eka ishoma kamari yacho haiteka itengeka yekuningirika inuku yekusouth africa itenge notoachona vamwe vanhu vane dzimba vachinaiwa mutaundi vachida kuenda kumba yejoza iri shoma ava vetoronto kana vaine yakati kuti zvavo vakakwanisa kutengawo makreti acho zvaibvera aiwa tokabvira nini kutenga makreti hapana chakaipa ndikuti vapfana vacho vari kutochema hanzi mari yamablangu yaramba kupera vapi hatizotaura kana mazita ndokotaura nemazita makuhwa ekuita sei sabula ndikudze ndiani mozotaura hamuchamutengera manje kuniwa kana iwo nyango kasavaudza asi ari kutizwa aiwa hwezha tatiri pagreen gate ka asi kavapana ivo vari changokuudza ndiwezha saka hwezha ubuda msaka uyapa hwezha uyaumira mashuro vapana vacho vari kuchema hanzi kana mabhebhi ese vapedza imimi hanzi vapedza mabhebhi ese Mwana wanu munoti ndonyenga mahuri hapi hanzi mabhebhi avafambazana ndokutoziere ndogara kunogera muri mutoristi mototi atiri vanzi muri kunoapana vanojairira kujairira kuve musoro ziomberoai kana mablanguuyu manje kudhaira akati kutoradza ripo ona madza yana ini ndikutotaura live ani madza mambure kutaurira inara changa raipenye sezekuita nani nevanhu ka taura kuti mhata yavo orit chavaudza akatonzi mhata yavo kuti vanenge vatonyarwa hanzi mapedza madhodhi atobuda kumhata iwewe nyarara kunyarara ndokasiri kunyarara ndokusapota mablango ndoitoziya skiri racho wakapuwa mari emazino ukadya ese aiwa mazino makamupa mari emazino nini anakuaisa akaisa rini wakapuwa kana mablango muri maporowazi akapiwa mari nani namablango namupiwa mari wakapuwa mari napiwa mazino makatenga ndo mari yacho wakatotengerwa mazino kutaura ndakatengesa mazino kaiwo ndozvaukatoita saka zvinoratidza kuti kubasi kutyorewo rakariri basa rekuita sei kwandazotengeswa bhoza uchisina apa mablango vaita kuti iwo uite bho uchibuda pafirimu zviri ona rikwera chara kutosheka vakavhadhaza kamunhu kachakabva kafa kunzwa babe munhu anododa ariko original plus anokamina gumboyo ndiyo original sauda mamweyo vanhu yakatoita togotadza kuda mazino seyokarasa mamwe ukabviswa ndebvu dzako hati dzinongomere ini anga hachamira ndatoda mamwe wakufananidza machembera kuchembera tinotamba maclags ere maclags apa uchatamba ipapana mune wachi dzakanaka amunaziruva robari robari ipi komudhara tisichaita marobari vari kuchapfeka mawachi ere kunopfekwa chinhu wachiri pafoni tosenzera maofisi ane makore 2 akauya akatedzana uke hamusi construction muri maofisi angopedzera angokatanura kutobva watambizei ari mablango harisiro staira ava murasta kamablango isu tiri marasta inasoba tichibhaidza futi chitaningisi ukuzva kana ndane mari yakafanana neyamablango ndakuregera kuendochia mudhara naye mukuramba kuti mari naniko anokuraya ndarama nemakore manganiko muri kucanada makaenda tiri vapfana kaisi orit kucanada dara imimi kucanada munotambira mari pabasa renyu ramunoita I still remember muchiinterviewa
live muchiti imini you were the first kugadzira ma-wifi kunana Canada. Was one of the first 4 people. Yes. Urukuzwa. You unotapudzwa kuti makati iwe one of the 4. Ani ndikutaura zvavaitaura. One of the first 4. Kusa mingi ADSL. ADSL, yes. That means high speed and spartic. Yes, we know Wi-Fi. ADSL no Wi-Fi. Toronto. Toronto. That's in the Bell, Canada. right. Why I was one of the first. Both of us vakapinda nebabasa through anababa nanamai sakapinda through Gweja. Saka vaida vanhu vangaone ma-certificates takatongori forged. Ndakaona kama company certificates ari mumba. Makandira ndakaona. Takatongori 4 pa company yese. That's why I'm there. Vanosvika vano 700. Vane ma-certificates forged. Vamwe vese vaita baba wako vanoziyana namanager takapinda chaizvo. Saka imimi ndo pamunoti imimi inini chakuuraisai kuti hanzi mimi mune mari yakawanda. Ndakamboisira mari chinzwaika naprince telefoni because hapapindwe pamba pamari yake usina certificate. Achigara kunonzi kubridal party kuna Bayview kuToronto. Ini Kana usina ndakaisa certificate Pano munogona kuenda makawanda but panoda munhu 1 munhu ane certificate akaenda kuchikoro ari kuziva zvaari kuita. No, munhu anozomira mhosva dzisi kana avakatadza mhosva isino inoya kwamunhu ndozoexplaina in technical terms yekuti munhu customer yaunderstand nyanga ikazi wifi yachinesa rekagwina vanhu pamba wifi inogwina dzimba dzavo dzine asi magetsi kanyara Chimimba ifonyarara kanyara wifi inogwina kuita sei amutanzi wifi inogwina Chimimba magetsi etelefoni is minus 0.5 agwine kana ukaisa mukano itambo ukaisa mukano agwine kwezi kuminus saka kana voice remunhu kazitadza kuti ikakuti inotaura zvitesa nani inzwa Chimimba inonzi pair dzidza kupera sepair yebo anofamba ari 2 mawaya mawaya wali kunzeve wali kumurungu one mutambo dzinenge dziri 4 red yellow blue orange or something like that. Saka pa red yakafa unokona kushandisa blue ne uparutaura kuti something like that unoparutaura red aiwa unoza chinonesa kama macolors anogara anonzi macolor codes tambo dzacho dzinogara dzichinja every time dzichachinwa ndokapa kwendo saka iwe suppose kutaura before mutambo yetelefoni dzinenge dziri 4 nenda pamba kunoku I think akuchisina matelefoni kuno arimo apiwa pamba pedu ausi ichiri kushanda iyoyi pasi tinochera kana badheni pangu iripo zvichashanda izvi ndati badheni pangu iripo inoshanda alright ndautozondifundira kuCanada ndine landline kuCanada ayo but inini ndiri chemberi kuCanada neni ndine landline uzwa landline yangu ine basa rayo kana neni landline yangu ine basa rayo kutaura dzemunomu inotoshanda todara kuti ndone basa rayo aiwa inenge tori wireless kwete idzi dzepasi nochera ichashanda inenge ya wireless ingori landline yangogara mubeta cellphone munatondibvunza kuti landline yaunobhadhara kuchimima you are calling me from home never that yes yeah with a big smile on my face foni yangu kuione aitewe kandikuiona ndo mazhinji omwe haina space gwatiripi ndoma $20 ndozvawira kuziva koyari kuti hanzi iyo ndondishainira hanzi gwatirwe gwati hausi kuroona here Chimimba uri kuti gwati ine $100 here
Andotenga doro ndatoyazotengerwa nemumablank. Hanzi mukutengera vanhu. Munogoti mubvunze Hwezha ndatengerwa nani. Zvine basa reizvo. Ndombodyawo maKanada. Anotengerwa nasisi. Ndara ini mafanza mamina Silverstone muchibva kuCanada kuti takatokumirira. Bvunzai Nduna nokudzai. Saka unofuka Tisai support Silverstone. Mafanza acho achembera. Alright, tichidzoka futi panyaya yekuti mimi muri kuti hamuna mari. Ndakubvunzai kuti kuCanada zvinezvi mimi munotambira mari pabasa renyu ramunoita. Anchashanda. Muchashanda kupi mukunyepa? Samukudya pension. Asanda pa pension ndakamira kwasana. Makaresigna. What's 11 years? 65 bandita ni pension. Asi makaresigna kana musashande which means makaresign. Early retirement. Aiwa takabatwa neCovid kapo. Since Covid asanda shanda. Not even one day. Aiwa asimari munopuwa. Aiyo pa Covid yapiwa 2000 pamwedzi andira yekugara kumba Shama. Stay at home and be quiet. Yo wauya panapa you should come here stay quiet. Bwana unyeto utaura uziro kuti Ndiripa Covid chire. Ndonyarara ndiripa Covid. Kuona mukano wa mune social distance. Kuti manikiza uyu. Social distance. Muise mamwe mazino kudai mamamira. Social distance kuita sei. Iswa mamwe mazino namablanco. Takapwana cheswa mamwe mazino. Iswa. Aizaya. Artopera rimwe radona. Ndara imbomirira rimwe wani ritangera dona. Aza wajera kupa supu masasi kwa akashupa. Ndowe kutsaka naye mari kabla. Masasi anochipa supu apiko. Vana vanongachitota muzika. Aiwa vanoyanezwa ranji bokuseu vanhu vakuru. Yakatime yeCovid iya kana imdara. Saka zvakapera. Zvakapera. Program yakapera. Ndantori nekambani nini yaitondipawo masupu kuti ndipe vanhu. Yakapera program yayo. Yenga reCovid padeni pangu paitosvikira magumbeze, hupfu. Ndaigona kunzira kana 1000 ma 12.5 ndanga topa vanhu. Uri kuzvona. Masupu aya vanotoita line because vanga nenzara. Uri kuzvona. It's not nzara unayo mai manje. Aiwa ndina nzara. Ndakaomera kuti ndisina mari. Yona guide uri to guide hatisi kukusiyaka. Uripo. Ndakaomera kuti ndisina mari. Hatomborina mari mdara. Mbombo lavo kita manze yake kati. Manze mamuri. Mutoregera mene muchitanzi nini na. Vartosiya mene Yato kana mari kushepa uyu. Aiwa ndachayo mari kushepa. Unozita rigiro kana wakura. Akashepa topa nobuda kakachiripu kadenda kejeni. Ndafika kwapana akapa. Kanenge mabambu tu. Akapa. Akapo kachirembu ikasokana. Wakita tiseke 100% lafiki. Aiwa hapa tikanada mdara mimi mune bega. Pafia chaipo Andina bega Kama hapana. Aiwa. Imagine how sasa mboshanda since go. Hii ndio How is it mablanco? Yakumana. Abane kwa chinda Mjinda shanda kakwadi. Makura siri kapala. Achadara bazukuti hapana. You remember time ndakaenda 19 ma 90. Mavana anabamnini manje anditi. Siri hapana zokudaro. Mungu ari kunzi akazenda atsamwa nezvo nekuti akazipana wangu asani. Ugadzira kuenda aiwa maelder iwo sanyanyoti tirafana taitererana fana kuita sei unondisiya nemakore mangani saka rwarini iwo rwarini mfana kuita seiko Chimimba uchinhonga apa une zidumbu apa naye kunhonga kwangu kune basa nemakore ega saka manje usatanzira wapfana maelder ndinduna uri mpana akondoko zvimbe ini mukoma wangu zveshuwa but garezi vatutoti mfana kwamuri ndiri mfana aiwa Chimimba ndiri mfana handisiye ne10 years ka saka usimbane kana ne 1 year kana ne 1 day utara 1 year aiwa mukoma zveshuwa kochi kwenda rambere mukoma 79 ka imurwarini 74 manje wazvona munisiyane mayezi mangati 5 years maitituma unotenga mogo wani 5 years saba mati mfana uchisomfana saka kutoti munhu mbana yatomhosva aiwa isi mhosva
but maitiro acho manje kuti uri chimfana uchisiri mfana ndiri mfana but mfana wake but inzwa izvarikutaura hanziwo uri mfana stereki kutange fanike nditori mfana mudiki diki isaitopinda mazhetsi test tichita madhivi test iwe mazhetsi ataitenda test wadhibha chimimba tichitodhiraisa test kanganwa ungokonzeresa confusion ese parungoti mfana ndamuda kuziva zvemari inotambirwa navo vamve makazviwana aiwa tinoziva mari ndabvunza tarona masela katakangwana angada kuti explain iwo pesi pauri kuvhura muromo kukonzera confusion chimbonyarara uri mukoma wedu uchaiswa mazino nyarari uda kuziichiwo ndakaenda 1990 1990 to 2000 was the best time for me. Everything, music, passion, basketball, sports, everything. Wazhinzwa ndopaitamba naMichael Jordan, ndopataipfeka maclicks, ndopataipfeka kango ana travel folks, ana Clarks, ana Bali. Boots ndiri kutaura zaipfekwa nemarasta, ini nandirimo marasta ino. Chiro mabox cut. Hairstyle yangu yaita $50. Shit. Madesi yawo. Kugerwa inoiswa madesign. Bomira kana. Tomoziya ere isisi. Loderwa namudhara. Andova wakagara nawe. Mudhara mulodere mfana wewe. Every time kuti mulodere. Zvari kuda kuloderwa ndinozviziya. Saitolodere. Ndakakwana mablango zvakaita zvemusic saka ndiani kwanisa kungodilodhera music chete mufoni mangu. Kalodero. Unogona kundilodhero. Mulodere mudhara. Lodere. Asi matarisana matarisana ndaradzana zvezvituna. Aitiwo kai. Imi ndimuri kuziya zvoda kulodha. Aisha. Mulodere mbarupa. Lodere. Hanzi dhululu. Dhululu. Ari kuzombana wawanikirikini. Wablauzi. Wadablazi. Akatenga deni kumatermini. Ine dhululu yake. Nedhululu. Unonyemba chimimba. Akona akatenga nedini. Kuyo ndochisa Magribhi. Nakoti akatenga deni yake. Wakatenga deni asangwa. Tenga deni nedhululu. Kumatermini. Achiti dhululu zaita zvezvo. Deni. Inini ndakuti akatenga nevidhiyo iyoyo. Nakoti nini akatenga deni yake kumatermini. Apo wanda ubudza kuti ari kupi. Ari kumatererini. Nestate yanga ari yaya tenge dhululu. Iyo yakabuda ari. Chicha unoziya zvembari. Chicha ndoziya. Saka zvaro Mbare wakuziya. Ndoziya nakuda vese vapera nenigirikini. Hanzi kambwa here zvavari kunwa kuno. Wambotaura naye utaura tapera. Hatoti shone here mashows amene saka unokuwa zvauri kuona pafirimu iwo unofunga kuti ndozvinoitika. It's reality. Ndozvikutoitika. Ene kuda Spider-Man here. Hanzi nanobvisa isigaba renyu. Gaba repi. Enda kumama kudiwa kumbo. Tobva zvishuwa zvine basa. Ene mota yakaita sei? Ameno chimuchu. Gaba ripi. Renyu amtozvizikanwa. Renyu ritori gaba pane redu. Marata zvezviya. Renyu haipake pane dzedu ka. Panangu ine. Inotonzi iyi haitodiwe. Pangati. Ingapake panopaka mota chaizi. Inotonzi ingaimbobva. Iwe kayo. Shibati. Akura zvakanaka. Handima